Zanupf tava kuvaziva mabho chinomona last week anga achimhanya ne2030 last week anga achimhanya ne2030 tinoda kuti kutaridze kuleni unoona kuti vanhu tinofanira kutarira iko zvino izvi iko nhasi panapa tiri pana 6 March munangagwa wakadzoka on the 1st of February mobho chinomona it was fighting this past 2 months wanga achirwira chigaro chovice president chinyi ndopendokudza kuti imetse zvinhu izvi hazvina kutangwa nhasi zvekuti vane matactic ekuda kuvharira. Munoona mari yakanzi yakaiswayo kunzi yokubloka Chamisa no come back to the politics. Ndipo ndo mavharira avo iwawo, ndo mavharira avo. Itactic ravo rese vanobviswa kudai kubviswa nhema so, vanobviswa nhema so, kubviswa nhema. Imimi kana mukasaiona manje kuti uyu munomhanya nebenzi, kuteverera benzi, muchifungidzira kuti muri kuteverera munhu ari kuita zvinhu zvino musoro, pasina musoro waanenge achiita ipapo. Ndinoda ndikutaurire chokwadi. Vana mabho chinomona ivava nana nyoka yemabhunu vakavharira Chamisa 60 something percent, Zanupf 28%. They are closing Chamisa outside of the room. Now which opposition party he support it? Which opposition? I don't understand. Really, I could not quite understand for these people, bro. Vakataura kuti vana mamillion tactic okuvharira Chamisa no come back to the politics. And zvakataurwa publicly, vanhu vese hakuna vasingazvizivi. Even vana nyoka yemabhunu vakataura nemiromo yavo. Iyo nyoka yemabhunu. But I'm wondering today, he say, hey, Chamisa this, hey, Chamisa that, hey, opposition this, opposition that. I cannot understand, even mobho chinomona and Mochimama. Vakavharira Chamisa, ike zvinezvi vari free muZimbabwe. Yes. Those people you block Chamisa, now they are suffering with Zanupf. If there is true, what are they do? What are they receive it from Zanupf? They are supposed to support Chamisa. Today they are supposed to be free and to do what they want. But havana kufunga nyaya iyoyo. Vana havashandisi njere, vanoshandisa mamavhu. Musoro mavo muna madhaka. They have a lot of mud on their head, full of mud. Because if he was using the brain to think, they are not blocking Tsvangirai. And it ended up and killed Tsvangirai. Ended up intimidating and blackmail him. Now they want to come back. After that, they come back and poisoning Tsvangirai. And Tsvangirai died. Come back again, the story to Chamisa. They do same story twice now. Now they want to pretend like a preachers, like a pastors, like Vanamat. But their demons, their wishes,
Wakamuona yenyoka yemabhunu kuti wakaramba mari netenda yakanga achida kupiwa kuZanupf PF. Ndiani? Wakanga aripo ndiani achiramba? Aiwapo ndiani? Ende ane proof yazvo kuti akafonerwa ndiani? We have a proof kuti akafonerwa nomunhukadzi. Ndiani ane proof? Even myself, I don't have a proof, and I don't believe it. And don't believe madod.